Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo padare renyu kuti ndinge ndichingokuudzaiwo izvo zvandakasangana nazvo kumba kwasekuru, hanzvadzi yakabereka amai vangu zvekare nagogo. Mukoma, ivo sekuru vangu ava nagogo pari zvino vava papensheni zvavo, but zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndava ne 15 years then ndokubva ndazouya ndikabva ndazotorwa navo sekuru nagogo ava. Saka ivo gogo vainge vachidzidzisa pane imwe government school, then ivo sekuru vainge vari headmaster kune imwe boarding school. Iye mukoma, zvinhu zvandakasangana nazvo pamba pavo sekuru ava, zvinhu zvekuti kana nanhasi uno ndinoti kana ndikazvifunga ndinobva ndanzwa ndichiita kumerera, ndichiita kupindwa nechando, nekuti zvinhu zvandakasangana nazvo pamba pavo zvainge zviri zvikukutu. Nanhasi uno zvinogara zvichingondivhundutsa, ende dzimwe nguva ndinogara ndichingozvibvunza kuti zvino nekushandiswa kwose kwandakamboitwa nezvinhu zvavo zvimwe zvandaitoona live one on one, zvinhu izvozvo hazvizondiafekti here, uye zvimwe kuda zvava kutondi afekta. Mukoma, zvakaitika ipapo pandainge ndiri ipapo mukoma pandainge ndichiri ne 15 years ivo sekuru vakabva vazouya ndokubva vazonditora mushure mekunge baba vati vainge vasisina mari yekuti vange vachiramba vachingondiendesa kuchikoro. So ivo baba vainge vatotaura neimwe shamwari yavo. Saka shamwari yavo iyi yainge iine mwana wayo mukomana ainge ari mukuru kwandiri, ainge akatombopinda mumarriage ndokubva azokonana nemudzimai wake. Saka mheno kuti vainge vakataurirana kuti kudii. Saka baba vainge vatofunga kuti inini ndinge ndichienda kumarriage. Zvainge zviri zvinhu zvekuti zvainge zvichindirwadza, but nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki zvekuita painge pasina. Mama ndopa vakabva vazotaura nasekuru hanzvadzi yavo. Ivo sekuru vakabva vazouya ndokubva vazonditora vakabva vati zvainge zvisingaiti kuti mwana ainge aine 15 years ange achinzi anoenda kunopinda mumarriage nedhara iroro. Ndakabva ndafara paya. Sekuru vakauya nagogo kwava kunditora paya ndokubva tazodzoka zvedu kuHarare. Iyi mukoma, kunyangwe patainge tichiri muroad tiri munzira tichidzoka kuHarare, ndega ndakabva ndaona kuti vanhu ava vanoratidza kuti vakatakura kurema. Chekutanga chakaitika ndechekuti on that same night pavakauya kuzonditora ndakarota ndiri mwenga mukoma, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Ndakarota gogo vangu ava vachiita bonde, but vachiita bonde mukoma vaiva nerimwe tattoo iro rainge riri kumusana kwavo. Saka ivo nasekuru pavainge vachiita bonde, maonero andakavaita ndakaona kuti ivo gogo vainge vari pamusoro pasekuru vachisika bonde ravo. Zvino vakazoti vapedza kusika bonde ravo ndakabva ndaona tattoo iyaya yava kufamba. Munoona kana uri kuhope unenge uchiona zvose zvinenge zvichiitika. Tattoo iya ndakaiteverera nemaziso kuzonosvika ndichiona kuti tattoo iyi yakabva yazonopinda, yakanopinda mudumbu mavo. Tattoo iyi nyoka iya ikabva yazokura ikabva yatanga kutoita mwana, ndokubva vatozvara mwana paya ndakavatarisa ivo gogo ava. Saka pandakanovati nai gogo zviriko here izvi zvekuti munhu anotoita nhumbu obva atozvara same time same time, ndakati ndisati ndakwanisa kuvabvunza ivo gogo vakabva vati ndakuzvarira kamurume wako. Ndikati murume, because ndainge nichiziva kuti vainge vazvara nyoka. Ndikati murume, munoreva nyoka yamazvara iyi? Ndokubva ndatokaruka ndatopfeka wedding gown, ndainge ndatopfeka gown uye ndainge ndichitoendeswa nasekuru vangu vakandibata ruoko, sezviya zvinongoitika pamuchato kuti munhu unotoenda kunosiiwa pamurume wako wakabatwa ruoko nababa vako kana kuti hanzvadzi yako. Ndozvaka itika exactly, but sekuru vangu ndo vainge vakandibata manje. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatondishamisawo kuti ko what is going on. Ndokubva ndazonosiiwa pamberi peumwe murume, but murume uyu ndakati ndichimutarisa ndakabva ndaona kuti murume uyu ainge aine rumwe runako rwekuti kana ndega. Ndakabva ndatotanga kutomunzwira mafeelings ipapo, kunyangwe ndainge ndisati ndambosangana nemurume pabonde, but zvandainge ndonzwa ipapo ndainge ndoto
achikudza kutoti kunyangwe akati huya tinge richivaka bonde ndaikwanisa kutongobvuma ipapo tikatoita bonde pamberi pevanhu. Murume uya ndakabva ndachizonzi na ivo sekuru vangu uyu ndiye ainge ari murume wangu wandainge ndichazodanana naye kunosvika muguva. Ndokubva ndatobvuma paya ndikabva ndati ehoi sekuru. Ende chinondivhundutsa mukoma ndechekuti kusvika muzuva ranhasi apa panofanira paine wedding ring. Pakatodhinda sekunge munhu akapfeka ring zviya zvekuti ring unoipfeka kusvika yava kukushinya. Maybe unenge watenga ring iyoyo iri size diki then wobva wazogaina weight zvekuti paya paunozoibvisa panotosara paine mark inotaratidza kuti munhu uyu ane ring yaanopfeka. Nanhasi uno mukoma ndozvandiri ende ndinotombozama kuti ndinge ndichishandisa mafuta akasiyana-siyana au andakaudzwa kuti kana ukashandisa mafuta akati then mark iyoyo inokwanisa kutopera. So nanhasi uno zvinhu zvekuti zvinongogara zvichindivhiringidza kuti why is it kubva ipapo pandakachatiswa kuhope nasekuru vangu ndakabva ndazotanga kungodevelopa kamaki ikako kakatenderedza chikunwe changu apa panofanira kuti pange pachigara wedding ring. Ende zvinhu zvekuti zvino tiita kuti tinge tichisangana nemachallenges inini nemurume wangu mumarriage medu. So mukoma ndakati ndachatiswa naye murume uyu ndokubva ndatoona tatoenda kune imwe nzvimbo yairakidza kuti nzvimbo iyi yainge yakanakisa zvisingaiti. Ndokubva ndatanga kutofara paya kutoti ii Mwari makanaka matondiwanisawo murume wangu akanaka kudai tichatozvara vana. Asi still what surprised me is ndaingoti kana ndikangofunga kuti wandichazvara naye mwana ndaibva ndatoona ndatokurirwa nepamuviri ndobva ndatotanga kutogomera mwana ndisina kana munhu anenge achimbondibatsira ndobva ndatozvara. So kubva ipapo kunosvika ndichizobvapo pamba apa pasekuru I think kuti vana vandakarota ndichizvara ndichitonzwa kapain ndiri kokuhope vana vacho vanenge vanotosvika kuma 80 kana kutodarikidzira oro kutodarikidzira ndo vana vandakazvara mukoma nichitoverenga kutoti vana vangu vatova munumber 10 vana vangu vatova munumber 20 because ndiri kokuhope ikoko ndainge ndichitorangarira kuti so far vana vandazvara vava vangani. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazonzi ndinge ndichipinda mumotikari ivo ndokubva vazotaura zvavo nababa vangu naamai vangu. Kwana acho makuseni ndopatakabva tazomukira kuseni seni mukoma takamukira kuda zvekuma 5 ndokubva tazotanga kuya zvedu kuno kuHarare. Asi takati tiri munzira mukoma ndopandakaona kuti ya sekuru vangu vanenge vakatakura kurema because inini ndainge ndigere kubackseat ndigereko kubackseat ndaitonzwa kutoti padivi pangu apa pairakidza kuti painge paine munhu ainge agerepo. Munoona kana munhu akagara pasiti remotikari rinopota richiita sound so kurakidza kuti pane munhu akarigarira. So mukoma ndozvaiitika izvozvo ndaitoti pano nepapo ndaitonzwa kutoti kopanenge pane munhu andiguma mani ndaiti ndikatarisa kudai ndaibva ndaona ivo sekuru vachindidongorera nepachimira cheya chiya ndo chandaiona vachindidongorera nacho vobva vandibvunza kuti are you okay back there because vainge vari vanhu vechirungu-rungu saka vaingoti zvose vanongoshandisa kachirungu. Mukoma zvinhu zvekutoti zvaitondishamisa iniwone kusada kudzokera kumusha kuti ndinge ndichinomanikidzwa kunopinda marriage yandainge ndisingadi ndaingotongobvumira mudenga denga ndobva ndatongoti ayemukei sekuru kuzonosvika tichizonosvika kumba kwavo. Takazoti tasvika kumba kwavo manje ndokubva ndaratidzwa imwe room asi chakandinetsa manje kwandakarakidzwa room iyi yainge yakanangana neimwe room iyo yavakabva vanditi room iyi apa vainge vavagogo vainge vachitaura neni vakabva vati room iyi handiitendedzi kana ani zvake kuti ange achipindamo ivo ndovega vainge vachingobvumidzwa kupindamo kunyangwe sekuru vainge vasingatotendedzwi kupindamo murumu imomo because ivo vainge vachiti ndo mainge muchigara chikafu chainge chichidyiwapo pamba apa. Saka zvinhu izvi zvakaitika panguva iyaya yekuti muzimu mainge muine nzara noti zvekutamba. So ndakangofungidzira kuti vanenge vachitya kuti zvimwe kuda vana vanozowesta chikafu ndikabva ndangoti ehoi gogo zvakanakai. Saka ivo gogo ndo vaingopinda zvavo mumba mavo imomo vachitora chikafu taiti kana paya masikati kana tikada kubika pamba apa paiwanzo kubikwa maspageti masikati saka
taikwanisa kuti paya patinenge tava kuda kunobika tobva taona kuti rice hamusisina uye zvekare nemaspageti hamusisina taitoswera muswere wese wezuva because zvinhu zvose henyu mukoma zvainge zvisingagare mukitchen kunyangwe hupfu chaihwo waitoti paya pavanenge vadzoka vaibva vaenda vobva vanokupimira ende vaikupimira kabhaketi kadiki diki zvekuti mukoma maizotonzi itai sadza rekukodza zvezve zvekuti sadza rinomboramba riri pamoto richingoshinyira ndozvaitwa pamba apa nekuti ivo vanenge vasingadi kungoramba vachingodzokeramo murumu umu ndakabva ndangoti zvepano ndezvepano inini regedzai ndinge ndichiita zvandakauyira pano takati tagara apa ivo sekuru vakabva vazodzokera manje uko kwavainge vari headmaster kuboarding school so ivo gogo ndovataigara navo each and every day asi chaindinetsa mukoma ndechekuti usiku hwogoga hwoga ndainzwa kuti padoo reimba iyaya yainge ichichengeterwa makatoni echikafu nemabhokisi nemabhokisi ndainzwa doo racho kuti kunyange pakati pehusiku paya pandinenge ndarota ndichibva mukunozvara ndopandaibva ndanzwa kuti doo riyariya rinenge richivharwa kana kuti rinenge richivhurwa zvinhu izvi zvaigara zvichingoitika over and over and over again kudzamara ndazotanga kunamata iyi musi wandakatanga kupfugama ndichinamata zvakaitika ipapo ndezvekuti ndakasangana nevaivaya vatinoti mawatch tower saka ndakasangana navo vakadzi vaviri ava ndokubva vazondimisa vakabva vati ivo vainge vachida kundipa munona zvimabhuku zviya zviya saka ndakatombotanga ndava ignore but nyadzi ndodzakangopinda mandiri because vakadzi ava vaviri vari mawatch tower kudaro vainge vari vanhu vakuru ndakabva ndangoti regedzai ndinge ndichingogamuchira just to avoid kunyadzisa vanhu ava ndokubva ndagamuchira zvezvimamagazini zvavo ndokubva ndazoenda zvangu kumba usiku hwacho ihwohwo ndakazongoti ndongoverenga ndongoverenga mukoma handizivi kuti why ndakazongonzwa ndava kuyeredza misodzi zvekuti zvinhu zvekutoti zvakatondishamisawo kuti ko why ndava kuyeredza misodzi nekuda kwechimagazini chandiri kuverenga ichi saka ndakabva ndazongotanga kungochengeta magazini iroro at all the times because painge paine mavhesi mapeji maviri ainge akanyorwa mavhesi ainge akangotorwa kuna P-Psalms saka ndo andaingopota ndichingoverenga each and every night mukoma ndikangoti kubva zvandakatanga kuchengeta chibhuku ichocho then ndakabva ndazotanga kuvengewa nagogo vangu zvose zvezve zvavainge vakataura kuvabereki vangu kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizoenda kuchikoro zvose izvozvo mukoma zvakabva zvakanganwikwa pamba apa ndakabva ndatanga kuvengewa ndakatanga kutreatwa sekunge ndainge ndiri nhapwa mukoma ivo vainge vongoti mari hapana kana mari yavapo tichange tichizokuendesa kuchikoro ndainge ndava kutoshanda sekunge ndainge ndiri musikana webasa dzimwe nguva musikana chaiye chaiye musikana wavo webasa aitonzi ange achigara pasi then inini ndini ndaibva ndatanga kushanda uye ndini zvekare ndainge ndotomuwachirawo musikana uyu webasa ndichitomuwachirawo nhumbi dzake zvinova zviri zvinhu zvekuti zvainge zvondirwadza so by the time pandakazotena 17 mukoma ndopandakabva ndazopinda mumarriage out of desperation because pain yandainge ndava kunzwa ndaiti ndiri kumaperiods kudai ndainzwa sekunge chibereko changu chinenge chichida kudonhera pasi ende ndaizoti kana pain iyeya yandisuka zvekuti ndaisara ndakaita kushenuruka mukoma nekuti ziya raidikitira mukoma nepain yandinenge ndichinzwa ndaizosvika pakushenuruka ndaiti kana ndashenuruka kudaro ndo pandaibva ndazonzwa chimwe chinhu chinenge chichida kubuda muchibereko changu ndaizoti kana ndikanotarisa pazvidhende zvandaishandisa since tainge ndisingatengerwi mapeds ekushandisa saka ndaingoshandisa zvidhende ndaiti kunodongorera kudai ndaibva ndaona ropa rinenge rakaita magadhi ropa randakazopedzisira kubuda mushure mekunge ndarwadziwa for a very long time ndichigerepo pamba apa ropa iri mukoma raiva neshape richiita kunge musoro wekwamwana kadiki ndozvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichitizapo pamba apa because zvakandivhundutsa ende ropa iri rainge rakakura kuenzana nemunhu anenge akapfumbata chibhakera chake but raitova neshape yekamwana kacheche kamusoro kainge kachiri kutokura mukoma zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa ndakashaya kuti ndoudza ani because ivo vainge vondibata very rough apa kumusha vabereki kana mafoni vainge vasina ndopandakabva ndazotiza paya ndokubva ndazotanga kugara
nemurume uyo wandigere naye kusvika pari nhasi. Saka chinondinetsa mukoma ndechekuti inini ndaitova neconfidence pandakazotomutizira because ndaiziva kuti ndainge nichiri musikana ainge akakwana. Asi chakandinetsa ndechekuti zuva randakamutizira iye ainge akatofara, but akazoti ava mandiri ndomandakazoshamisika munhu ava kundichinjira face yake. Sandiwo machallenges atinongosangana nawo chete. Tinotosangana nemamwe machallenges ekuti kana ndega mukoma ndinotongoti inyasha dzamwari kuti ndichigere nemurume wangu, because dambudziko zvekare rimwe rinoitika pakati pangu nemurume wangu patori nemazuva awo ekuti ndinenge ndichingorota sekuru vangu. Ndinenge ndakangovatarira kudai takangotarisana, ivo vanenge vachiratidza kuti ndinenge ndavatadzira uye vanenge vakanditsamwira. Asi chinozondivhundutsa mukoma ndechekuti ndinozongokaruka ndaradzikwa patable, but table iyi manje nemicheka iyo inenge yakawaridzwapo, table iyi inenge ichiita sekunge iyo ialtar. But pandinenge ndaradzikwa ipapo mukoma, ndinenge ndisina kana kufuka, ndinenge ndisina kana hembe dzandinenge ndakapfeka, but vanongoramba vakanditarisa vakanditsamwira. Kana ndikangogara ndarota hope idzodzo, it's either kuti panguva yebonde tinokwanisa kutogumisidzira tatukana inini nemurume, because sikarudzi yake inokwanisa kana kungo lose power, kungonomubvunza kudai kuti kokupera simba chii chiri kuitika, tobva tatotanga kutotukana. Zvekare murume wangu anoti dzimwe nguva kana ndabva mukuro hope idzodzo, murume wangu anoti kana kaita bonde neni sanhasi, mangwana acho mukoma anomuka pasikarudzi yake panenge paine tumwe tupundu tunenge twakazara mvura, but kana akazotushura tupundu utku tunobva twazooma tukobva twazoita right. Saka andizivi kuti chii chinokonzeresa tupundu utu, ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda isiki, but chinondinetsa ndechekuti ndinokwanisa kutomboita kana 3 weeks ndisingatombovaroti sekuru vangu ava. Sikarudzi yemurume wangu inenge iri right dzimwe nguva tichitoita bonde on a daily basis, asi kana ndikangovarota chete mukoma, sikarudzi yemurume wangu inokwanisa kutongokaruka yamera tupundu itwotwo, asi tomborina kana kuita bonde neni. So izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvandakasangana nazvo apo pandainge ndigere nasekuru vangu. Ende pamba pavo sekuru ava mukoma, ndaipota ndichiona imwe nyoka. Nyoka iyi yaindivhiringidza pfungwa dzangu, because nyoka iyi yainge yakaita kunge muramba, hove iya inonzi muramba ndo zvayainge yakaita nyoka iyi. But ndaitoiona ichitofamba mukoma, apa yaiva neumwe musoro wainge wakaita muhombe sei. Ndaizoti kana ndikaitevera nyoka iyi ndaizonoishaya, because yaingoti ikangonopota so nekuseri kwemba apa kwainge kuine pavement. Ndobva ndatoishaya kuti konyuka iyi yaenda kupi, yaenda kupi. Ndaiti kana ndikaudza gogo vaibva vandipopotera vobva vandituka vobva vati chiruzevha chakakuwandira, unofungidzira kuti kumasebhabhu kuno kungaswera kuchiita nyoka iwe, plus wakamboona kupi nyoka yakaita kunge muramba ine musoro wakakura kudaro. Mukoma yaiva nemusoro wainge uri muhombe, andisati ndakamboona nyoka ine musoro wakakura kudaro. Ndo zvandakasanganawo nazvo izvi. Ndinogara hangu ndichingozamawo kuti pandinenge ndawanawo mukana ndinge ndichinamata, but ndo machallenges acho iwawawa mamwe andinosangana nawo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, yo hanzi ndo zvandakasangana nazvo izvi kumba kwa sekuru vangu. Yei, pakaipa pakaipa. Please ngatitaurei nawo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo hanzi pantry imwe room yaigara makatoni echikafu mainge musingatendedzwi kana ani zvake kuti ange achipinda mumurumu imomo. Apa munhu kana warota uchizvara mwana then mupantry umu obva wazonzwa muchivhurwa door. Zvimwe kuda ndomaigara vana ivavo vacho vamainge muchibereka vanzvadzi, pamwe imba iyoyo izere nemaspiritual babies enyu. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Hey,